Mhuri yeZimbabwe haiwa muzora nhasi vanhu veTCC vazovhura hombe nokuti tinoona vanhu veTCC vachipa warning kuna Emerson Mnangagwa vachimupa chenjedzo vachiti aiwa 2024 is not an ordinary year, it is a year of defiance and resistance. Saka mhuri yeZimbabwe kana ukasati wasubscribe to this channel ndokamukana wandokupa chibva wasubscribe ulike utina on the bell icon tombochiona maupdates atinokupa pano paZim New Live YTS. Aiwa mhuri yeZimbabwe tinoona vanhu veTCC vanoya vachinyora vachiti hanzi a new year 2024 is upon us. Indeed, it is not a normal year but a leap year with 366 days instead of ordinary 365. To most of us, we have endured torture, torment and agony under 44 years of Operation Yoke of ZANU-PF. This is indeed no ordinary year. Talk of election robbery, reversal of people's will, recall of people's representatives, massive corruption. The sins of this regime are just too many to count. Clearly, ZANU-PF is on a deleterious path as far as our very existence as a people is concerned. Vanoti kuva kwedu available, kuva kwedu pomugore rino ra 2024 aiwa toda kudeleta chinhu chinonzi ZANU-PF. Varoratidza kuti vari kunyasa kumuona president weZimbabwe Mnangagwa vachiti aiwa toda kunyasa kuisa change nekuti 2024 is not an ordinary year. Vanoendera mberi vachiti a people get leadership they deserve. So they say this year presents a perfect opportunity to finally emerge from this war situation which we found ourselves in under the so-called new dispensation. Aiwa mhuri yeZimbabwe vanhu varikunyasa kujamuka vari kuti the situation calls for defiance and resistance from all progressive people of the great nation. Aiwa mhuri yeZimbabwe vanhu veTCC varatidza kuti 2024 hamene zvavakatigadzirira kuti vakagadzirira chii. Saka chimbotipai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pepost iyi yavari kuposta yabuda mupepa navo vachiti aiwa 2024 is not an ordinary year. Saka mhanya mupinde mucomment section medu motipa mafungiro enyu muchiti aiwa zviri kutaurwa navanhu veTCC zvibo here zviriko here zvingava zviri zvavakatirongera. Aiwa muchisubscribe kulike pamwechete nekutina on the bell icon. Rambochana maupdates atinokupa pano paZim New Live YTS.